nguva idzodzi. Nemfa kose. Naimufa. Ma. Uri kuitei? Ndiri kuclean. Uri kuclean? Uri nachi? Mukitchen. Mukitchen? Ndada kusunda mafiriji. Alright. Ko baba vanchi varipiko naimi? Vantu kutomukira usiku naimi. Nanimbavafonera. Hello daddy. Muripiko? Murudzoka nguvai? Oh. Alright. Mufa. Ukuna chipa. Kubane drink uri batsiri. Unobana umwa drink pano unomwa drink here pano. Ndiri kuri puku. Dzosere drink. Dzosere drink usado kuita sepenzi pano wakambomwa drink pano sarini. Ndiri kupuku. Wakambomwa drink pano sarini. Ndikuta chipa papa. Ndandipuku. Chisari kupukuta papa. Drink. Sarini wakambomwa drink wewe. Handisi kumwa drink ndachiri pukuta. But waivhura drink papa napa. Waivhura drink wakambomwa drink pano sarini. Haoni kuti pane itatine ketwe. Itatine uri kuta chii haoni kuti hauna kusuka mapoto zuro here naiwe. Hauna kusuka mapoto zuro. Simuka. Wagarira simuka. Sei usina kusuka mapoto zuro. Mana akanonoka kupedza Dui chichi chawakaisa ichi. Kwese kunoku. Iwe unoisa zvinhu pamusoro pezvinhu zvinodyiwa. Naiveduwe. Wona mapoto ana kusuka. Asi chii naimi? Iwe ukoya mukadzi uri munhu akaita seko naiwe. Sosina suka tiri mafuta suka. Ndega kukufonera. handisi kuziva. Unza foni. Uri busy kuita zvekudana neva ndisavabruma vese pakona uku ndakakudzisa zvese zvinhu izvi. Ndaudzisa zvese. Suka kwese uclean apa ndiri kudzoka izvezvi. Clean zvese. Kwese nemafiriji kwese kune musoro kwemafiriji. Hauna kuti kwamasiba here musoro mafiriji kwese. Kwese kwamasiba umu. Kwese ubvisa zvese izvi zvese uclean kwese. Kwese ndiani? Daddy. Yes, darling. Muri sei? Masora sei? Tiswera. Ndasora bauti. Toswera. Kwamadzokera? Ndadzoka ti. Kare Noise pano ndei. aiwa ndinodzidzisa kuti musikana iri kwakusha harisi kunzwisisa iri. Handiti idzidzi. Ndakakuudza kuti vasikana vebhora havazivi chinhu, varuziva kurima chete. Vazivi kulima kupera vanhu vafazi vasebhora. Ndikuda kuclean handimati ndiclean. Chibvisa zvine makreti zvese. Ndikuclean. Hanzi musikana uyu naimi. Ari kuita basa rekufunigwa nemaboyfriend. Ari kuita basa rekufunigwa nemaboyfriend. Hanzi musikana totora foni yake uyu. Handakakuchera havakwazi luto rava vanhu vasebhora. Ehlanya lo. Ehlanya lelishona leli. Vajarita zokulima zekumasimini khona nemasimini. Chibvisa sokuti wakamirei. Sanetseke nisangabe ndabana ngamanga. Anopenga mukadzimba. Ndabasa naye. Asazivi kuti asatanidziva kuti tinodanana kani. Daddy. Baby. Murukuda kumwati. Ndafa nenzara dare. Ndokuitira ichi. Ndota tea. Hapana cold drink ere pa fridge. Murandisa kuitire. Okay. Basa. Ndinenge ndafa nenzara sho. Chisimuka. Kiasi. Asimuka. Wapenga zimkazi. Kile kwese munhu ndakuona kwachena munhu.